That Darwin Ilba item 12, case number 142 of 26. Iri now a homestead dispute claim iri village ya Marufu village. Inawo yakamangara na Chennai Shoniwa achimangara Mujunis Masunda. Panyaya imwe cheteyo achimangara zvekare Abdul Marufu. Panasapo ndiona waendewa naye kudai. Asi Mujunis hapo anakuya ari South Africa. Akaziviswa here nezvenhauipa mungu ndakamuzivisa chandamuti akapa mhinduro yekuti akati ndakabva ikoko manje kuZimbabwe ndichagona kutumira munhu wandinotumira auye kuzondinzwira wandichapa masimba kuti auye kuzoteerera nyaya yangu. saka tagara munhu wachawo here kwete haana waatumira sai wacho makominiketa naye ndonasa handina kukominiketa naye. manje imi ndimunozavamirira akaita nyaya motendera vanhu kuti vapinde mudare musina kukominiketa nyaya yenyu kuti mugutse dare kuti nyaya yatatasana nayo musungwa akamira sezvizvi apa chikonzero chechichi ari kuuya here kana kuti kwete. Handiroro ndo basa rimwe racho ramunoita nyaya isati yauya mudare. Inyaya yakamira sei? Taura makagara. Ndakaroorana nemurume wangu makore 21. Saka nemurume wangu upi? takaroorana muno. Upi? Mujunisi Masunda. Ndobva tazoenda kuSouth Africa. Ndobva tatenga stand. Takatenga titese stand. Patavakisa ndokandakaziya kuno 2023. Ndobva aroora mumwe mukadzi. Ndobva ndazodzokera kubva kuSouth Africa kunoshanda gore rakapera. Ndobva achitengesa imba kunoko indi kuSouth Africa. Mwana paakazouya aida kupinda mumba ndopaakazonzwa kuti imba yakatengeswa. Sabu Marufu? Unowaziya here ana? Ndini Chennai. Okay, ndauda kukangana. Ndauya masaramusi mudarama mbeu. Aiwa, ndavaziva. Ndauya masaramusi mudarama. Handivazive zvakanyatsona. Saka wauya muno muchiti uri kuyazidi? Ndasungwa. Wewe wasungiswa naani? Aiwa. Titaurira tinzwe zvaunoziva nezvenyaya. Chandinoziva ndechekuti ava vanoti Chennai Shoniwa ndizvo? Vakadanana naMujunisi Masunda vakagara vese kuti ndivazive. Vaibika mapoto? Mata? Tata vaibika mapoto? Handizive kuti ndivazive zvakanaka ndezvekuti patakazogara vakanga vamakwa nemukoma wangu ndizvo? Vakanga vamakwa nemukoma wangu. Saka ndakazovaziva sevanhu vaigara kuSouth Africa vaiti vachiuya vasingauye vachiuya. Ndakazoenda kuvaziva vane dispute. Ndavaziva vaine dispute ndokubva dispute yanga iko ndeyekuti kune mwana anozifata handisi ndianifata hame yavo ndiye akanga achifambira nyaya dzacho. Murume waabva kuSouth Africa akaswera kumba kwangu akati ndaitumira mari yekuti titenge stand but mukadzi nehama yake vakanyoresa zita rake. Kubva ndafonera Fata akati reshuwa vazukuru vangu ndizvo. Saka inini vakachata. Saka inini ndaingotenga stand mumaoko mangu ndaiti ndozoenda kuna Mujunisi Masunda ano murume wavo. Ndobva tatowirirana kuti stand yakuenda mumaoko maMujunisi Masunda. Fata akati ndakuenda mumaoko mano. Ripoti yanga yekuti ava vanga vatenga stand vachiisa muzita ravo. Then stand yaiswa muzita mavo kwakazoya special cooperative yaitaura kuti land yaMujunisi Masunda yaane munhu akuimirira yakanyorwa nemalawyer.
then ndaane special power of attorney kubva muJunis Masunda uya akati ndapiwa murume wavo special power of attorney yekuti over land ayo iri mucommunal land haisi land, hapana kana panorimwe ipapo chikomo vakangonopinda pachikomo. special power of attorney yanga yakatsigirwa nei? Yanga ine lease here, yanga ine title deed here, kana kuti nyaya yaifana kutangira kwauri yozoenda kuna lawyer. Maloya vanga vatorera papi nyaya yekuti vape special power of attorney. Ndichasvika ipapo ndobva ndabvunza kuti special power of attorney mangu ari kuziva here, headman ari kuziva here, chief ari kuziva here, ndo pamuri kundibvunza. Saka no ini ndaisa kumaloya since ndakabva kuSouth Africa tichinetsana ndakapiwa pishoda nehama yavo. Saka ilendi ndakuda kuti vanogona kutorera ndakuisa uyu kuti agare, ndikati it's okay. But mutemo manje unongotaura kuti land yekunoku ina mambo naheadman nachief ndo ane chekuita neland iyoyo. Vakataura nemurume kuti ava vakandisira protection order. Murume aigara, Saka murume aitaura South Africa. akatouya Saka ndakuisa someone else. aiwa kwete ipapo apa vanga vachiri kurwira kuti ava pavakatenga stand ndakatombopagara ndaigara isoke ndikuziva zvamutaura. Uyu murume ava vakatopagara zvechokwadi. Murume chaaitaura ndechekuti zita raiswa nderasekuru vevava Fata. Saka Fata kubata vachichinja zita muise muJunis Masunda ano murume wavo ndifata ari kudaro. Ndobva muJunis Masunda aiswa, then vakazodzoka futi murume uyu akuti inini ndadzingwa kuSouth Africa ndapiwa pisoda nemukadzi, inini handichagara muno, ndakuda kuisiwa hama yangu iri wekuti anondichengetera panapa zvekuti ndisazopatorerwa. Saka ndaenda kumaloya kuisa special power of attorney ndikati matengesa ikazi aiwa handina. But zvaitika ka iwo waziva kuti Masunda naChenai murume nemudzimai hani? Then Masunda obva auya kwauri achiti ndoda kuisa munhu pamba apa ndichitya kuti ndogona kupatorerwa. Panga patakapauya tsamba yakuti special power of attorney haishande ipapo. Inoshanda sei kwauri iwewe uchiziva kuti Masunda naChenai murume nemukadzi? Because inouya ichibvisa mumwe munhu sei apa pasina chimwe chinhu. Kana yakuya ichibvisa mumwe munhu ngapauye pachiratidza ka kuti vanhu ava vaviri varambana. chisina kundiitisa kuti ndiite nharo. Traditional Leaders Act chapter 29.17 subsection 12 inondiudza kuti ndine malimits zvekuti ndizonotonga maproperties nditonge zvinhu zvevanhu haidaro. Inongonipa kuti ini land ndinofanira kuicontrol. Tikaenda tikaenda paCommunal Lands Act chapter 20 subsection 4 inonditaurira kuti handina simba rekutonga property kana zvinhu zvevanhu. So ndaifunga kuti ivo ndivo vachaudzana zvekuita kana zvanetsa voenda kumacourts kumameasures court vogowana zvinhu. Kune vagovereri zvinhaka vanoita zvekuinini. Ini ndaimbotasa land yangu kuti haisi affectwa here. Then zvivakwa zvavo izvi takuti maproperty maassets simba rekumatonga rave shoma. Ezvinezvi vanhu avapagerwe nana Hapana akagarapo. Munhu ainzi akaiswa wacho ari paState House apa, anosevenza paState House, but ainzi havana kuya kwandiri vachiti vakatengeserana. Vakauya vachiti hama yangu but anosevenza paState House apa. Ndikatomubvunza kuti mungandipo here macontracts enyu kuitira kuzokomuniketa. Zvakati kana ndasvika kubasa nditoi nhamba ndichakomuniketa nenyu. Nanhasi hapana communication. Murume wavo haagara muno, anogara kuSouth. Nanhasi hapana communication. Chazondinetsa ndechekuti nhasi ndini ndasungwa. But nyaya handisi kuziva kuti zvakambofamba sei, vakatengesera sei, vakaita sei, handisi kuzviziva. Asi ndini ndamusungwa.
saka ndikutadza kunzwisisa kuti wai ndiri musungu. uri musungu wakanoti ndowesabhuku wavo ndiwo uri kukwanisa kupindura mambo kuti chii zviri kuitika pamba ipapo ndizvozvo because ipo paipai inini ndiri kutarisira kuti ndiri ziso ramambo sezvinotaura mutemo. Maduties angu yekutanga duty rangu rekutanga chaiwo rinoti duties of the village is to assist the chief and the headman on performing their duties. Saka inini ndiri kuasista inini nhasi ndava musungwa mangwana ndinika asi yamwe nepama uri kutoasista saka ndiri kusungwa ndiri ziso renyu wai kweza vai usamhanye kuenda mberi usamhanye kuenda mberi usada kungwara zvisina basa iwo ambe maitaura tinzwa pamusoro emama ndakauya 3 weeks ago ndaitombouya pesa apa ndichitoenda kumba kwavasabhuku vanondiziva ndiri munin'ina weava vanhu ava vaine munetsana kubva kusouth africa. Saka nyaya yacho takachiturira kuna sabhuku ndikati sabhuku zviri kuitika ndezvekuti vanhu vari kunetsana kusouth africa. Saka pamba pane mukomana ari kugara bamukuru vauya vakadzinga mukomana. Saka tatirega tiuye tikupirei nyaya. Vakati zvakanaka mainini kana pauya munhu achazogara ipapo ndichakuzivisai. Saka ndakazoya nemwana weava mukomana auya kubva kusouth africa nditi mama ndiperekedzewo kumba. Ndauya pandasvika tenge ndenda kwesabhuku ndovati baba ndauya nemwana womukomana kuti ada kupinda mumba. Patasvika sabhuku vanga vasipo vanga vabuda. Pataona amai zvikanzi vamirirei patatombotendera patadzoka patanzi vari kumashopu. Pandaenda ndikati baba ndandauya nemukomana ada kupinda mumba. Zvikanzi mama uya imba yakatengeswa. Ndikati yakatengeswa. Zvikanzi yakatengeswa. Ndikati saka baba inini munondiziva sisi vangu munovaziva vagara vese for 3 years vachigara pembe papo. Kuyazotengeswa seinge makati ndinokufonerei mainini for anything happen. Zvikanzi yakazongotengeswa akaisa muzukuru kuti ave achaona nezvepo. Saka ndakabatikana pandanomira pasaidi. Pandazodzoka ndikati saka makatochinja mabhuku ezvikanzi hatisati tachinja mabhuku takamirira kuti tipedze kubhadharana mari. Ndo zvavakandidaira. Sabhuku ndo vari kutakamira kupedza ndo zvavakandidaira ende tatakamira pamashops nemunhu akatenga ende vanhu vacho munoziya tadzokera tikuona maneiba kutoti vanhu vari kutotsvaga pekuisa bhoo vakatomezha pekuisa jurawo vakatoti mwedzi uno tinoita sei tinouya. Ndo pandakatora foni ndikati sizi ndo zviri kumba ndo zvavakandidaira chakao. Sabhuku Marufu uzwa zvokutaura zvinhu zvasangana vangu iyi misinterpretation. Inini ndakati munhu akatengesa anove muJones Masondo akati musaise munhu mubhuku. Munhu akatengeserwa nemurume wavo akati musaise munhu mubhuku ndoda kutanga ndapedza kubhadharwa mari. Kwete inini kuti nditi ini ndaibhadharwa mari pamba habhasi pangu haisilendi yangu. Zvonetsa Marufuka dzimwe nguva yaiitika ndekuti vakatengesera paizi pakaitwa 30,000 munhu kubva abhadharwa 25,000 imba. Saka uyu anove ndiye murume wavo akati musaise munhu bhuku kusvikira inini ndapedza kubhadharwa mari yangu. Saka havana kunzwisisa kuti ndakati kuti kozi ndaibhadharwa chiipapo handina lendi ipapo zvinhu zvine mapepa akaitwa wozi ngona kuti mukoma wangu inini ndiye anga ari sabhuku wakatenga. Inini ndakatozongopindawo nematransactions ekuti vaakutengeserana. Saka ndaipinda pari uyu murume wavanhu akati musaise munhu mubhuku ende haasati amubhuku asi pane chikwete chichaitaura kuti che5,000 vakabhadhara 25 ndonyaya iri kuita. Kwete inini handina simba handinozati pakatengeswa rini zvakafamba sei kana mabhadha achakaitwa pati handinoziziva. Konai sabhuku muri kutaura zvemafiga emari akatengeserana moti imi hamutozivi kuti kana kuti zvakafamba sei nemuchiri yangu. Alright, mandipa mubvunzo wakanaka. Ndakatoudzwa kuti imba iyi ndaitengesa 25,000 kwasara 5,000. But yo Marufu, one of your duties is to manage rural settlement muvillage yaunotungamirira. Handiti? Zvaita zvakanaka wataura mimwe mutemo yaunoziva. But over and above my duties ako is to manage settlement mumusha. Tinowirirana?
Saka mubasa rako rekumaneja settlement iwewe uri kuziva kuti mujundisi uyu Masunda naChenai murume nemukadzi, uri kuziva kaizvo. Saka unozotambira sei ma-instructions kubva kumurume woimplementa ma-instructions emunhu wani uchiignore the other party? Iwe une basa rekumaneja settlement yemusha. Handisati tatambira mureko. Nyaya yandiri kutaura kuti handisati tatambira ndeyekuti vanhu ava havasati vamboona. No, but shoko rekunzi ndakatengesa ka wakaritambira. Dai ipapo pawakatopiwa shoko iroro wakabva watongotaura kuti Masunda pano apa hapazi kutengeswa, saka kwekunge ndaona iwewe nemudzimai wako mauya pamberi pangu muchinditaurira zvamuri kutaura izvo. Kana musina kuuya mese pano apa hapana chapanoitwa. Ichokwadi chamutaura mureko. Izvozvo zvamutaura ndizvo zvandakaita. Ndakati pakahora itikana mapiwa last payment yenyu tabuda mai Masunda. No, but achipiwa sei payment ivo vasina kuuya vese? Pavakauya vakatonditaurira kuti tapedzerana kuti maproperties ari kuSouth Africa ndiwo emukadzi. Pakauya Masunda akati tapedzerana nemukadzi wake. Ndizo ndovapiwa chinyorwa. Akati ari kuno ndiwo emurume. Ndikati right palasi imimi kuti tizoisa mubhuku mangu munofanira wakapiwa chinyorwa here chekuti vapedzerana kuti uyu ndo chake uyu ndo chake? Zvandikureva ndiri kuti ava pavakati kuSouth Africa tapedzerana, inini handina kumuitisa nhando. Ndakati kana mapayments enyu mapedza zvamati mawirirana mochiuya imimi naChenai naye Masunda toisa mubhuku. Havasi mubhuku ava. Zvakanaka. Havasi iwewe hausi musungwa, uripo pakuyananisa nekuva ziso ramambo. Handiti? Ndinotenda. Mubasa rako rekuva ziso ramambo iwewe chiudza mujundisi Masunda uyu kuti zvanzi namambo pamba pamuri kutengesa apa hapazi kutengeswa kusvikira mave nechibvumirano chinouya kuna mambo chekuti mawirirane nemudzimai wako anova uine muchato naye. Ndazvizwa mambo. Kana watengesa zvora munhu auri kutengesera iyeye tichangomutaurira kuti dzorerwa mari yako nemunhu awakapa mari, asi pamba pausi kupagara. Iwewe hauna munhu auri kutora uchiisa mubhuku mako, kusara kunge tanzwa kuti nyaya yakamira sei. Ndo zviripo izvozvo. Ini ndangoti kana mapedza mouya naChenai toita nyaya iyi. No, it's not about kupedza. Marufu ndati muudze. Vanhu vatorimo nezuva takatopfuura, vanhu vatorimo mumba. Mwana akatadza kupinda mumba, mune vanhu vari kugara. Mwana akagara panze, kwakuzomutora kwakuzomuisa kumba kwangu. Makadhisaidha kuya kuno, kadai makauya kwandiri ndakatanga ndapinda. No, sasa iwo kuti wakatadza kuya kuna mambo. Ndikuti aiwa iwo wati mati makadhisaidha kuya kuno kupi? Saka vatadza kuya kuna mambo. Sorry mwe pamwe matadza zvazvatautaura. Ndida kuti ivo vaifana kuya kwandiri vasati vaya kudai. Vonditi pane vanhu apa ka inini ndowana mhinduro ukadze kutaura. Zvino inini ndakutangira kuno havana mboya kwandiri. Zvisinei. Handi iwe unoziva kuti Chenai naMasunda murume nemudzimai. Right. Saka vanhu vari kugara apa as far as you are concerned ndiChenai naMasunda nemurume wake. Handiti ndo vaunonyora iwewe kuti ndo varidzi venzvimbo. Saka uyu akuita application yeeviction yekuivicta vanhu vari pamba achivaburitsa kuti vabve ipapo. Aiwa ndazvinzwa mbeu. Because vakachandopikisa. Zvakuita sokuti iwewe namujundisi ka mune zvamuri kuita musingabudire Chenai pachena. Kwendinochiita mwe. But uri kuudzwa pauchitendera kuti mumwe munhu auye zogara mudzimaiwo uri kunyatsoziva kuti Chenai ndiye mudzimai wamujundisi. But moronga zvamuri kuronga mudzimai wacho haazivi. Iwe interest yako ndeyeye apa iwewe. Inongori vhebhawo yaitaurwa kudai. Handina pekuti kana ndingaje ndine mhosva ndaingouzwawo. Ivo apa vanongotaura vhebhawo. Iye apa vanongotaura vhebhawo. Hapana pane chinyorwa chirapo. But pane nyaya dzinoda vhebhawo. Handiti kuita nyaya dzinoda umbowo. Iwo watanzi pakatouya special power of attorney. Handiti yapayanangoiva uko rakadii kuya riri vhebhawo. Ndatorishaya ndatorikuyenavo. Saka mujundisi Masumba paaikuudza zvaaikuudza izvi wakadii kuramba kuti ndoda chinyorwa sekugamuchira kwawakaita power of attorney.
kungotambira but ndaida kulisecha kuti izi tinofonoti because handaifana munoona zvinoitika mureo ukapuranya unongoiziya ona kuti pamutemo rekanza ipo uchiripeya kumabhuku saka nhasi atapedza kuripeya kuti zviri pamutemo here zvavakaita kuti hazvii. Alright, amai imimi ndaona makabata muchato uchiri hauna kudamburwa here? Hamuna kudamburwa. Saka chiri kuzoitika chii kuti murume anonotengesa zvinhu pawananoyo apa mama macho atengesa muri empty pandakamupinda muri empty changamuri muri empty akasvika akatengesa midziyo yese ende mumwe wacho akatopa mukomana wepanext door bhedha muri empty inge rimba hombe muri empty. Handina chandakabuda nacho mama kuSouth Africa pata ndakasvika nemukadzi avo ndina chandakabuda nacho kutozoziva kuti imba yatengeswa mwana ati ndakuenda kunogara kumba ndipo akasvika imba yatengeswa amba mune vanhu ndokuti tanga kufambira kwandakaita muchato wangu ndichinaona. Zvamataura mureva ndazvipisa inyaya yekuti azotadzika kuchezvidzo kuti vari kusungisa ini handina kana ini chandati ndaanacho andana havana kukusungisa wakati wacheni papa? handina vakuuya semutungamirira maneja kugara kwevanhu mumusha usaka vakuunza pano nyange ipapa umbowo hwacho hwatotodaka totohuda kubva kwauriwo zvichitaura kuti mujundisi nachenai unovaziva sevagari vemumusha mako vakavaka imba yavo panzvimbo yakakura zvakadai imba yacho yakakura sezvizvi umbowo kubva kwauri iwewe wanyora umbowo hwako iwewe mambo wotora muchato wachenai ndohanda pajudgment yangu muchato uyu uchiri valid ende chenai ane marights eimba iri muvillage mamarufu saka whatever zvakaitwa namujundisi zvisina kuwirirana chenai vanhu varipo must be evicted vabude ipapo ende mujundisi anokwanisa kuzombozviita chete kana muchato uyu wadamburwa ende muchato paunodamburwa panoitwa futi property sharing ani saka as long as pasina the property sharing aspect yekudambura muchato zvakaitwa namujundisi zviri kunze kwemutemo. Saka ndiri kukumbirawo tsamba yandataura kubva kwauri yekuziva kwaunoita mujundisi nemudzimai wake chenai nzvimbo yavainayo mumusha menyu zvivakwa pakavakwa chii ndozvandiri kuda izvozvo wondipa tsamba iyoyo. Saka imi taurai ndokwanisa kunogara kumba kwangu kana paine vanhu vanonetsa ndikakutumai kuti endai munogara paine vanhu varipo zvino ndakutumai kuti endai munorwa kana ndakutumai kuti endai munorwa kana paine vanhu varipo it means takufanira kuteera mutemo kuti vanhu havabviswa ndopa ndiri kuuya akakupai tsamba yekukonfirma kuti anokuzivai muri vagari vemusha make handiti mune pamba pakadai indochikupai judgment yangu yemutongo yezvatagarira pano mapiwa that judgment mochienda kunoapply eviction order kwamagistrate. I think we need to follow that process. Piwa itsamba nawo moya netsamba iyoyo marufu unowapa tsamba rina handinoda kuzombonyorwa zvakanaka itaikwa ndingoti 1 week. aiwa uyada kudzokera asiya mwana mudiki 1 week yekunyora tsamba saka mweya kuswera mangwana saka marufu unoda kuripiswa iwo kuna aiwa marufu kazvimwe tingaseke apapo wakutamba nena ndiri kuti mureva apa wakutamba nena ndine zvamai manje ndiri kuda kugarira madhamu ari kuuya kuharare apa ndiri kusunga kunoku ndaifana kuenda vatakura ndafana kuenda kuharare saka nditoti ngatichitaura tichidai so iwewe paamai avatsamba nhasi ndikupa nhasi by end of day tomorrow ufana by end of day vanofana kuvandipa ine tsamba yaunenge wapa iwo so imande ndo vanhu vapa judgment yavo toita the next section ndazvinzwa mureva but nhasi ndiri kukumbira kuti handisi kuda izvozvo ndati nhasi buda panapa unyore tsamba upa amai ava tsamba yandataura unovaziva enda kumba kwako unyore tsamba upa amai ava tsamba yandataura
uri mutumwa wamambo iwo. Ita zvandakuudza. Ita zvandakuudza nhasi. kuramba kwakungokumbiro kuti mangwana hangaite kumbiro Tsvaga mbudzi mbiri use mbudzi dzako mbiri. Nokuti unoda kurwisana namambo nezvaunenge wataura. Tsvaga mbudzi dzako mbiri uisa. Ndakupa instruction wadandudza zvokuti ndiite iwewe manje. ndazvinzwa ndingaite nhasi. Because you are trying to play my games ako namujundiso. Mukuzivana. Tokuziva here. Matobva kutofonera tiri panza Iwe upiwa mbudzi mbiri nawo. tiri panze tichivanzwa Upiwa mbudzi mbiri na marufu. Mama Saramus mako awanza mutendesana. Munoona murewa kutaura chokwadi handitooni kuchina Ndatinyora tsamba iyoyo nhasi. Enda hazvitombotori kana 1 hour izvozvo zvekudhiraivha kunombo kwako unonyora tsamba iyoyo ka. saka ndakukumbira kuti vandipo petrus yemunhasungwa ndakutozvisambarani Havana mari yavari kukupa. saka ndotiine murewa Uri kuita basa rawakatumwa namambo. chanandawekera izvozvo handiti patoenda nokuenda kahwa ndichitakura mhuri handina petrus apo ndazoka nditakura mhuri Pane makilometers mangani kwokubva apa kuenda kumba kwako? haitorimo Iwe kumba kwako pane makilometers mangani kubva panapa? ndaitokumbira kuti Iwe ndati pamba kwako pane makilometers mangani kubva pano? 5 saka Pane 5 kilometers. ndaitokumbira kuti anoite onkia mota yangu vanoti hamuna saka ndizoenda mukadzoka ndosakura mukadzi saka ndato mangwana kuita kuti nditose ndinge ndine handina petuda Mune muromo wako iwo mbudzi dzandataura ndodziwedzera kana funga kuita zvose. chirege Funga kuita zvose ndodziwedzera. Uzodaita Masaramus asina basa iwo. Iwewe namujundisi muri kuziva zvamuri kuita, muri kuronga mese kuti musafisa amai avo. Chirudzii chamunenge muchiita ichocho. Vavandoregerai kupota muchipinda pakapewanano dzevanhu. Handiti? ava ndandatokumbira kuti ndiiseko ngechibudzi dzati hatina mari saka tikutsvaga kuti wezvini handizokuramba ndiine zvikwedi zvedare Ekokeshe yekuri pambudzi unayo asi yekudira peturu hauna. aiwa ndatoeka ndatobatwa nemhosva kasaka tochiita sei munenge mune $100 zvepoto Ndopaunobva saka haichakwana peturu ndokuti unodinewo. tokumbira kudesa pasina ndikasaenda kapamwe ndienda akakura 7 imba yangu 1000 square meters. Imba yacho yakati kurei zvayo. Yakati kurei. Hapichani. Endai naye uyu muroyo iwe marufu endai naye munopinda pamba pacho iye aripo motora mapictures emba iyoyo obva mayatata netsamba yacho. tobva tadzoka naye Anobva kunyorera tsamba inini kana ndiri kuita dare kudai hanyore matsamba ndomboita zvedare ofisi inokubatsirai zvandaita panapa ofisi inokubatsirai ndoudza zvokuita makombi buda namuna wepanze umudze zvokuita mazvita.